Pamusoro mambo mutasa ini ndinozviitizira samanga ndakaya kuzomangarira chinzou nhau yandakaya nayo yachinzou ndeyekuti akacherera mbatya dzemwana wangu mukunda wangu anga akarohwa nemwana wake anonzi Hepimo. Saka ndakauya kuzomangarirana baba wacho. Sei ndakamhangarira baba wacho ndiye akatanga amboya kundimhangarira richiroko ramambo kunyeuko achiti samanga ari kudini, ari kuramba kutambira mbatya dzeshe dzemwana wake. Mambo akati dzokai kumba munodini, munotaurirana. Chinzo unofanira kuziva kuti ava nditezvara, saka garai pasi mudini mutaurirana. Zvadaro ndofunga takagara 3 days abva wauya. Tikanzi tauya tine zvatinazvo. Mai vakati mude chinyi? Tikati tine mombe. Ndikamari kangu ainako, asi mombe yacho iri kuyamwisa. Mai vakati inini zvekubatanidzwa nababa kwete. Kuuya kwamaita pano kwamauya kuti mombe yenyi hapambori nguva yakareba ndadzvatsa mombe yangu ndobva ndauraya kuti ndibva zvandipera. Handina mombe inofanira kugara mudanga yekuti toswera tichitaudzana tichiita sei. Saka yamati ine mhuri kwete handiitambiriba. Kune zvekudini zvekuita wabva wandoenda wabva waenda. Vakazouya 2050 after 8 years ndopa wakazochiuya samanga tauya kuti titaurirana. Saka wakatuma samukuru wako. Ini vandataura samukuru kuti zvekuti vanhu havachauya pamba pangu handichadi. Zvauri kuita zvacho zvinenge zvimiri. Ngatiende kwasabhu wataure pamberi pasabhu kuti ndo zvatavinga pasamanga. Zveshuwa tikaenda tikasangana navo wabva wataura tauya tinekatinako zvada kuti tibvise asi isu tatanzwa hedu kuti pane mwana ari kudini, ari kubuda mukunda wangu ini, ari kubuda kumba kwavo kwachinzou. Tikati wabva wadini kati saka ndozotadini tauya nazvo. Tikati chete here. Aiwa taurai chokwadi. Kanzi aiwa asi taane munhu ari kudini, ari kubuda. Tikati kana zvadaro isusu hatichadini, hatichaigoni nyaya yakuda chii, yakuda imimi tsvagai kwamunoda kuti tiite sei tione nezvenhau iyi. Zvesho wakazotidaidza tikaenda tikaona mwana iye ari kudini, akauya akabuda akataura zvaakataura. Ndinodaira kuti mwana iye ari chii, ari pano. Tazodaro ndopavakazoti muna December muna January zvikanzi samanga takudini, taakuuya kuti tibvise twatinatwo. Tikati vandazvifunga ndikati inini vanhu ava chinafunirana. Vandaenda kuna sabhuku wangu mutungamiri ndauya nenhau yakadai. Sabhuku akati kwete handei kwaishe. Kaenda kwaishe akati rumakambobva kwani pamutasa. Nyaya yatikuti yokwanisa kudini kuisimudza. Endai futi pamutasa. Zveshuwa bvatauya kuno pamutasa bvatadini bvatataura pasabhuku torikanda. Bataona batataura ine nhau ino. Wabva wanyorerwa samoni. Joka rakaita sei pakudzoka nasabhuku wangu. Wabva waenda wabva wanopiwa. Saturday wana wacho wakaenda kunonzi Bethania kumashops kunomwa doro. Vamwa doro kufunga kuma7:30 vakupfuura nenzira yekuenda kumba kwavo ndokumaraini kunogarani mukoma wangu ari apo. Vakatanga kutukirira vachitukira vachitaura kuti isusu tinorova tinouraya.
ndozvatinoita. Sori mambo kutaura mazwi asingaiti pamberi penyu. Wakati tinomamisa achidzika pamba pana pamukoma wangu. Mukoma wakandifonera, shamwari ndozvakuno timurera kuti rakudzika, asi vari kuita sei? Vari kutukirira. Ndikati zvakanaka, imimi vharai dhoo. Akazvigarira mumba. Wandozvigarira mumba. Zveshuwa wapoendi nekwangu rinenge riri kumhiri. Ndichinzwa ungori mazuva angu achitaura, handidi kunyimba, handina kuanzwa. Saka mukoma wangu wakutoshawa kutogara kuti ndizvo here ava vanhu vane mhosva, wakuuya futi kutotaura kuti isusu tinouraya. Saka ini mambo ndaona kuti handingazvikwanisi, regai ndiunzewo kwamuri mutionerewo mutienzanisirewo nyaya iyi. Ndozvandichisa kuno mambo wangu. Pasamoni matimimi akacherera hembe dzemwana akati hapana zvitu zvamataura, hapana zvemunombotaura nezvekuchererwa kwehembe. Taura nyaya chekuchererwa kwehembe yacho. Hembe pamusoro iyi ndakumbira mai wavo yavadiri vandibatsirewo. Pamusoro yechangano, pamusoro yewadare wese muri pansi. Inini ndinonzi Elizabeth Mwana, asi ndiri mai Samanga, mai wemushakabvu. Nhau yenhumbi yekucherwa kwenhumbi yakatanga shuwa iriri guwa, asi nekuzonga kwakutaurawo mwana achitaura kuti hembe dzangu dziri mumatanga. Inini harisi kuti iguwa, kana tiri muno mutora kuti titaure chokwadi, tipone, tirege kuwanza nyaya. Mavhini simuka. Mukadzi uyu akapfuura nepamba pangu achienda kumasowe kwawo kana kuti kuchechi kwawo. Ndinomuti mai, asi muroora wekwachitso, munova kumba kune mwana ari kutaura uyu. Wakati mukunda seberana, ndakasebera. Shuwa Mavhini akanditi mukunda usazonditaurira zvandoda kukutaurira, ngekuti ndinogara ndimarasa uyu Mavhini uyu. Ndikati shuwa ina handitaurira, ndakatya kuti ndikati ndingozodudza handichazwi zvepasi. Hembe dzemwana wako dzakachererwa pagadheni mama Razaro. Wana mhai wakatoenda wakwauya n'anga ikati hino zvamakaisa hembe dzemwana wemunhu pasi muchati kudii? Imhosva dzakutora watenga itsva. Shuwa mwana uri kubudwa aitaura kuti hembe dzangu ndoda kupodzoserwa hembe dzangu. Asi isusu tiri kuitaura titouya kokushawo tototyawo kuti wana marazaro wekumba wakazwa kuti dhini. Mabhesi muri kubata kwese. Mavhini ndiaitibisa uyu mukazara. Ndinozwa. Saka ende kuti akacherera mambo, ndakazwa mukadzi kuti wana mbuya edu akatodzika dzakachererwa muviri manyarira mukati. Mubvunzo wangu uri mwana wenyu akashaika. Ndizvo? Mwana wenyu ashaika. Saka hembe dzakadini hadzina kugwewa. Hembe hadzina kugwewa. Wakati kufa wakaita mwana, wakanzi isusu takungomhanya nemwana kumba. Kana kuti gandidzokere neyacho mashure. Hembe hadzina kugwewa. Hadzina kugwewa nekuti mukwasha isusu hatina kumbota nyaya kurora, takati baba wakati ndiri kungomhanya nemwana kumba, ndichadzoka ndichiti munhu anorongedza hembe dzemwana. Saka isusu takazokwanika kuona vanhu vekwashinzo wakuya nemachangano. Vanhu vemusha vakati zvakamboitwepo kuti munorongedzera munhu wadini wafa. Handinorongedzerwa nehama dzake. Mabva manyanya kuita chopu yakadaro dini. Aiwa dzokesai hembe kwamakadini kwamakatora.
Ndichatuma vanhu vacharongedza. Inini ndati mutemo wechimanyika munhu akafa nhasi akawigwa mangwana, day after tomorrow ndo panogoyiwa chii? Sei dzemwana wenyu dzisina kugoyiwa? Dzemwana wenyu hadzina kugoyiwa nekuti mukwasha akati mwana wenyu wazvipisa. Todaro hatirambi nekuti ndomatara akaita chii? Akaita mukwasha. Asi makazosvagwa here mukaona kuti isusu kutsvaga kwazvakadziita, munhu akasvika paground paitika nyaya iyi, muningina wacho uyu akafonerwa naMwaramu kuti sisi wako wazvipisa. Saka ndiye akasvika paground zvokuti akasara ngonoti ndandiri kumusha ndakazosvika. but inini zvandokutaura nyaya yangu hapasimbori pesa. Nyaya yangu iri pekuti mutemo kana munhu azvisungirira hembe dzake dzinoitwa sei. Munhu kana azvisungirira Hembe dzake dzinochengetwa naye. muguva make ndo munoiswa hembe dzake. Ko idzi dzakasara sei? Dzakasara ndekuti baba naye muning'ina uyu wakaita chance yekutaura nemufi asati adini afa. Akati baba ndaureiwa nemurume wangu semanzwira andakaita wachitaura. Muning'ina wake akamutaurira saizvozvo. Saka munongoziva panenge paita rufu rwakadaro pakaita kudhonzerana. Mukwasha akabva angoti tichisvikawo pachipatara tichimbonzi mirai kupinda, chimbomirai. Patakanzi pindai tibva tanzi tine urombo, mwana wenyu adini ashaika. Mukwasha akabva angoti bhozo atinozomuona. Wabva warara, wabva wazoya remangwana. Saka papa asina kutaurirana zvakadini zvakanaka changani. Ko ndii makaisa hembe dzemukadzi mumataka. Hembe hatinadzo mumataka. Saka mukadzi idzodzi dzichipei dziripo? Dziripo. Mavhiniso mavhini chakaiswa mumataka chii? Pamusoro echingamiri ndari rototi panapa ndoshandiswa kutozvizwa pazvakaitika zvinhu asi akatomborora ndoshandiswa kutotauka handitozivi ndezvirondaite mushandira chita sarowa kuta kuti hauzivi handitozivi ndiyaifa maneziana panorongwa zvemusha ndiye akauya kuzonditaurira. Eyangasati arongwa kengu acho asi ndiyaitaura ndiye akauya kuzonditaurira, hakusi kuti manyepo. imimi mataurwa makazombobvunza ero wakwasha kuti hembe dzemwana wedu dziri hatidi unye vatina kubvunza. sei musina kubvunza? Because hamungangotangi nekuuya kudarika kuti wakachirira hembe dzemwana wedu mumataka zvamusina pfufu nazvo nekuti makataurwa kuti mavhini nouyo mavhini waramba. Kana iye acho ari kutaura changamiri mukataura naye prosesi yake ari kutaura ega ari kutaura wacho mukataura naye Autaura kuti ari kuenda kuti ari kutaura ndiye akarumhanya zvakarumhanya kusika ngauya hembe dzakachererwa madhaka. Hembe ndiani akacherera uyu Virginia Virginia uri kufunga Virginia Vici eni alichino ndiani ene sturi ndiani ewantu azati
Right. Iyo nyaya azi makachirira iwe mumataka. Pamusoro changa. Pamusoro changa. Pakati kadama ngora we. Ilini kwanoswe ndura kuzwa pahembe asi ndii makachirira hembe mumataka ndizvo here? Mambo hatina kucherera hembe takangoisa pamusoro pevu totora maplastic ndakateka maplastic yangu manyowani unoisa pamusoro pevu kupi makaisa kupi? ndakaisa mugadheni. Ivi mugadheni kuti dziite kugadheni kwedzemu muronakata suicide. Saka naita suicide hembe dzacho dzinobva mugadheni. Wakuru wakati hazipindi mumba. Hazipindi mumba asi dzinoendepi? Dzinofana kuenda kumba kwadzo. Aiwa, nai Tezvara. Tezvara muri munhu mukuru kereke kuti hamungandinyepero chimanyika hamuchizivi. Chekutanga munhu azouraya anowigwa kwawo wega, haawigi newamwe. Ndochekutanga. Chechipiri munhu azouraya haagadzirwe dukuwa, haawakirwe tombstone. Chechitatu munhu azouraya haaitwi chenura. Chechi4 munhu azouraya haaitwi tsvitsa. Chechi5 munhu azouraya haaitwi nyaradzo. Anzi munhu azouraya zviro zvake zvese zvinoitwa muguva rake. Ko imimi maakusara nehembe dzemunhu maakunodzisa mugadheni. Mugadheni rani? Gadheni rani? Takaenda nehembe idzi. Mugadheni rani? Mugadheni rangu. Rani? Rangu. Mugadheni renyu? Imi mangambokupai mvumo yekuti mubate hembe idzodzo ndiani? Wanova Changamire panhamwe muroora wangu munhu wakazikakutora vaitoite mari. Aiwa. Vaibvara kuna hembe. Mati zvamaita kana hembe dzaramwa dzinoramwiwa dzogara kana kuvharirwa murumu dzakasungwa. Mumba maaigara mukadzi iyeye ndo maichengetera hembe idzo. Hamubuditsi hembe idzo kuisa kugadheni. Zvakaitira kuHarare. KuHarare aigara mustriti here? KuHarare aigara mustriti here? Vaigara muairoja. Airoja? Right. Izvo airoja pamakamuchemeripi? Isusu hatina muchemera kumba kwedu. Ava vakatora mwana wavo wega, ana Tezvara vakatora mwana wavo vaenda naye kumba kwavo vamuisa mumba vachibva vanodini vanodika ende vakataura kuti hazidi kuona ega yedu kubatsirei zvataakuita macho because already hama idzi kutaura kuti mwana wavo wakadini wakataurira baba vacho vakataura munina simungamunyautaura zvakataura. Pamusoro changa. Yes. Inini ndinonzi Yogatamanga. Munina wemufi. Pakaitika nawe vanova bamukuru vangu vakandifonera vachiti sisi wenyu vazvipisa uye mutori mwana. Pandasimuka pandaenda kuHarare hospital kwanga varipari. Pandasvika mandanzi visiting avo yaita sei yadarika kusei. Pandakwira kombi mandaenda kwaza. Pandasvika kuwadzana mandasvika mumba. Bamukuru vangu vairidza songo yaChaucharama yekuti ndakaurayisa munhu asina mhosva. Vachidzokorodza vaidzokorodza futi. Pandapinda mumba ndikati bamukuru zvakambofamba sei? Zvikanzi mami neparafini yange iri muchigubhu. Chigubhu chacho chachiti 2 liters chandakaratidza nePramastoff iri pasaidi. Vaigara muhangu. Zvikanzi sisi wenyu akatora parafini yange iri muchigubhu. Wabva mweya zvinhu zvese zviri pamunhu zvikutonwa parafini. Wabva watori parafini yange iri muPramastoff. Wabva wamwaya. Wabva wazvibatidzira muto. Tikati bamukuru nesimba rine parafini nematsanangurira amuri kuita. Vangobaka iye chete zvinhu zvese zvamuriti zvakadirwa parafini kana 1 chakabaka
zvikanzi ndotokutaurirai. Pandati zvakaitika nguva izvikanzi kumasevhei tichizobvunza landlord wacho pavaigara, landlord akati nhau iyi ndakaizwa maicharamba vachangopera, of which mai chisamba wangopera, of which program yamai chisamba yaipera kuma9. Vatabva pamba nekamwana kakachiri 3-4 months kamwana, vataenda kuHarare hospital nemonaki nekamwana. Ivo havana kana chikafu chavakatengera mwana, kamwana kakachitoyamwa. Vataenda kuHarare hospital, vatasvika visiting ave masikati, ndina hama yemufi ndega ndandiripo. Pandasvika pandatida kupinda, zvikani bamukuru hamukwanisi kupinda nekuti vanhu vatopinda waita sei wakwana. Ndikati hamutirambidzi kupinda kunoona sisi vangu nekuti ndini ndega hama yake ndiripo. Zvikanzi hazvitoiti, asi shamwari dzavo dzabanguru vangu dzaisvika dzichienda kunoona sisi vangu, asi inini ndataurwa kuti haukwanisi kuita sei kupinda. Shamwari dzavo dzipinda, hama dzavo dzipinda, ndopandakazopinda zvehondo. Ndikasvika ndikatsvaga wadhi yange nasisi wangu. Sisi wangu ndakaziva nezviguru izvi zvemaoko zvakafanana nezvababa vangu izvi netsoka idzi. Pandasvika mandapinda, sisi wangu wabva yedza wabva wamuka wakati munin'ina handina kuzviuraya, ndakaurayiwa nemurume wangu nebamukuru wangu tanetsana. Musazondivige zvekuti ndikafa handifungi kuti ndinopona. Musandivige zvekuti ndakazviuraya, ndakaurayiwa ndibamukuru wangu. Ofichi pakatsanangura bamukuru wangu ndakati zvinhu zvakaitika muri paisvika ndandakamira pawindo. Papaine pawindo kadiki ipo parumba waigara. Ndandakamira pawindo. Zvese zviitika munhu akandomira pawindo. Maybe waitora advantage yekuti ndandichiri mwana mudiki. Ndandiri kumaform 2, form 3. Pazvakaitika nyaya. Ndatenda. Hawakotokura. Mwana mwana asaurwisa kupinda muchipatara. Hawakokura. Right. Anyway, nyaya yekuti ipere, kuti iite clean. Because of death certificate right. Isusu cause of death zvakataurwa nemapurisa epakuwadzana police station. Akati zvatanyora according zvakataurwa nabamukuru wenyu. Nekuti isusu kuti titaure nemufi tatisingachakwanisi. Zvakataurwa nabamukuru wenyu ndo zvataita kuti zviite sei zvinyorwe. Asi imimi kana makataura nemufi nekuti ini ndakazotaura futi nabamukuru. Kana bamukuru Lazaro varipo vanotaura. Vaishanda kuMbare uko pane rimwe bhucha so ndakanganwa kuti unonzi chii. Mwana akuenda kucreche. Mama vaingodinetsa. Mwana kurudiwa bheti kuchikoro. Pandazoenda kuna bamukuru Lazaro. Ndikati bamukuru kurudiwa bheti remwana kuchikoro. Zvikanzi regera nditaure nemun'ina wangu, maini rega nditaure nemun'ina wangu. Mendo notesa mwana bheti. Tikagara. Ndikatoona kuti takuda kuuraya future yemwana. Ndikatora date. Ndikaenda kuHarare hospital. Ndikatora birthday. After ndabva kumapurisa ekuwadzana police station akati mainini ende munotoresa mwana kana muine date. Pandaenda nemashoko epolisi mandaenda pandatoresa birth record remwana ndichitasa date. Pandaenda unotoresa mwana birth pamarket square. Banguru pandakavafundisa ndaenda unoita process dzese zvokuti nditore mwana birth. Vakanditi mainini tangai makanselesa doketi kumapurisa ndokuti nditorese mwana birth. Nyaya iyi itori kuHigh Court yekungoti yakanzi yakangomirira judgment chete. Handizivi kuti chii chakamisa nyaya iyi kuHigh Court kuHarare. Asi judgment yakatonzi iripo zvekuti last time pandakadedzerwa gore rapera taifanira kutopinda tina lawyer racho ndarikangana but atori chief justice wandaifanira kupinda naye kuHigh Court. Zvikanzi nyaya iyi yakungoda judgment nekuti yapachena. Because nyaya yenyu ndosandokwana ndikuendeyo. Kuti kana nyaya irekuti pane dispute, pane disagreement necause of death. Handisi. Zvinoitwa mapurisa manje. Mapurisa anenge akuti ikaenda kucourt handisenga rakaenda kuHigh Court. Then High Court inogranda authority to exhume the body. It means the body inenge yakuita sei
yakufukunyirwa and imi maita application for exhumation and sabhuku wonyora tsamba yachi letter of no objection, ichi wonyora letter of no objection, mambo wonyora letter of no objection, DDC wonyora tsamba letter of no objection, mapurisa wonyora letter of no objection, and museums and monuments wonyora, Minister of Health wonyora tsamba dzese idzodzo kana dzapo and then munhu anokizhuma aikizhuma poitwa postmortem poitwa chii zvese zvikunetsa kutiona kuti right chakanyatsa kuuraya munhu chii then result yodii yobuda because as of now it means kana nyaya yanyorwa high court chimirira determination yehigh court kuti high court iri kuti because ndiyo inofanira kugrantai that authority yechi kuti paitwe exhumation because already akaendesa nyaya kuhigh court ndiandini zvakaitika pakazvipisa sisi vangu ava bankuru vakangomhanya nemunhu kuchipatara ndopo akasvika kuchipatara zvikanzi amumhanyi nemunhu wamuri kuti aita izvi kuchipatara pasina chi polisi ndopo akazobata polisi yepaharare hospital ndiye akazonyora chitsamba hakuna polisi yekuwadzana. Polisi yekuwadzana yakazoenda kunoita mainvestigations through us. Okay, so kana yakadaro yakajeka imimi chidzokai lawyer renyu munoriziva nditi lawyer rangu ndoriziva parinoshanda right chiende kune lawyer renyu handiti lawyer rinoite inquiry makaipota nenyaya pane 11 yapane 14 years 2011 ndopa zvakaitika asi bangu rangu nyaya dzese dzekuti vanozobudisa mumwe miromo yekuti kusvika makanselesa advocates rubudirwa mwana wepa chinzo kwawo ino hazvinetsi uyu ndokuti nyaya yacho iperi lawyer renyu ngaridzore kuchii waikoti kuti we are still waiting for that inyaya because zvinoitika pane dzimwe nyaya dzinoraswa after 3 years pane zvimwe zvakawanda zvinoitika saka imi pambochiti don't follow up nyaya because ukazvitarisaka law dzinenge iri kuhaikoti yakadii yakakurisa and saka pamwe pacho muna wanonyanya kuita entertain maagency issues mamwe wanofungira wanosiya akadii akadaro saka but nyaya yaka haingazi nyaya iri kuhaikoti for 40 years isina judgment munokudaizwa kuti there's something is not right. What I think is just people say, you must not get any mercy. Imimi wakuri mimi. Ende motori hembe dzamakaisa mumadhaka. Imi mai nemana baba imi. Endai motori kuti nhasi uno mukakuwanzi kunzai hembe idzodzo toda kuigwa dzakanaka muri kudzitora kuti hembe dzakanaka inogara dzikutarisa kumunombodzasirei tora hembe idzodzo uyo anga ari muroora wedu kana musina chamuri kufungira any foul play handioni paine chinokutadzisai kuti mbatya idzodzo muzitori dzigare mumba dzakasungwa pachiwani mbatya kana dzisati dzarwewa pachiwani dzinosungwa dzogara pai mumba kusvikira kana paine nyaya wateva yapera nyaya dzoita sei dzogwewa ndozvokuti mimi hamuna kukama naye motora mbatya dzatedzo mosungira maplastic moenda kuisa bhadhiri renyu mopota muchienda kudokorera kuti ambikwa yegudo here yekuti tuminesi yadokorera hadzipindi mumukowa asi mwana wenyu here aita suicide hembe dzangu kudzicherera kwawakadziita akadzicherera ndiye achadzibvisa ipapo ndoda mombe inotsika nazwa zvachibambo akakona ndita chivanhu chacho kuchipisira vatoita kuti imimi hamuna mukama nevanhu vachidzoka munhu anoti wakachinzo akafa anosunga hembe dzekachinzo ndimwina mukoma tete chii ane chekuita nanani nanachinzo
Andizi ndosaka muchiti kana apa munotsvaga mai vemumvuri, hamutsvagi mai vemumvuri kwaakarorwa apa, munotsvaga mai vemumvuri kwaakabva. Ndokwamunokumbira vana tezvara vana mai vemumvuri, ndokunobva mai. Saka zvimwe chete nehembe, kana munhu wacho afa, imi hamubati hembe idzodzo. Hembe idzodzo dzinobatwa nehama dzake, ndo dzinosunga hembe, ndo dzinoita zvese. Nototi mimi mai nemukadzi moesa kuti ngatiri nadzo gadheni, ngatise muplastic, kosvika wochena basi, munodzizodii? Munodzizodii? Ikwese nekuti imi munodzizodii? Sababa vemhuri munodzizodii? Aiwa, mutemo iwo mutemo wekuti mbatya dzemufi naiye mufi haapindi mukicheni kana kuita sei, anongobva kwaari kubva anosvika nekuenda kumakuwa straight munowikwa. Asi zero range inobva kuziva chiro zero range inobvaadire akaita society amuti havakaurapa unondobane isusu manje nokuda imimi neni tatisipo wanga uri kuonwa ngari two murume nechi nemukadzi, murume nemukadzi ndio wanga uri kuonwa ngari 1 2. Mukadzi ndobva murume ndobva ati mukadzi aita sei azviuraya, azvingira nechi nemafuta. Mukadzi ndobva ataurira munina wake kuti ndaurawa nani nemurume. Saka zvazvinhu zvakanaka 2 zvokuti isusu kana zvatodaro hatichakwanisi kuti titi tikusapota uyu kana tikusapota uyu. Chatakuda kuti chino chikaite sei ngachigadzirwe. Ende kakawanda kacho mukuru wangu, ukaona munhu akutomuka, it means something is not right. Munhu kana zvinhu zvake zvakamira zvakanaka haambopfuki. Ivi nyangwe mukaenda mumakuwa wanganwa makazwa vanhu vakomita suicide, wanenge wakawiga kusaidi kwavo, wanganwa makamuzwa kuti wamuka. Kurumbirwa wacho mwana wangu saka imonoti kudina mwana uyu ndakasosiyana nababa wacho 2007 Mimi ndinani? nini ndinoitwa Fiona Chinzo. Asi bati changana ndinoda kuti nditaure chokwadi. Vanhu vari kundishungurudza nenyaya yemwana uyu. Vanonditi kuti kwazi ndiri hure. Andirari zvakatanga musi wa26 October. Ufana kuda chokwadi vanhu vemachinzo. Musi wa26 October ndipo zvakatanga. Mama Harari unotanga iri zvikatanga chete mwana wechikoro donyora form kwatanga. Kungazi mwana ngapiwe kodzero yake ende kuchikoro. Vanonditi kuti kwazi ndiri hure. Mwana uyu ndiyako. Kana muri kuneswa nezviro zvepasama ngachangamira. Wakanditi kwazi endai moripe kwasama. Ndinoenda koripa bhosvo andisingazive changapira. Vananguriri apo uyo kuri kuona. Harari vachangamira chikanga zvatanga. Nezviro zvavari kuziva vanhu ava changamira. Ndinokutarei chokwadi ndinokubatsirwa nemwana. Kuti mwana yasvike pastage iyi. Chinoita iri ritiri zvakanaka. Saka dzangu idzi dzakuda mai. Asi uyo vanotaura zvavanoda vanhu vemutama chinzowa. Vanotaura zvavanoda changamira. Andinozororo pachangamira. Ndaikumbira ndisunungure handikumbira kuti vandisunungurire mwana wangu. Vagona kunyora. Zviri naona zero asi bati anyora. Pane kuti ndakabvisa mari. Isina chainoshanda pachangamira. Changamira ndinorwadzirwa ndakuda mari enough is enough. Asi bati vana vandisiritsisi. Vanotaura zvavanoda vanhu changamira. Taurai chokwadi pamberi pamwana. Ndatenda. Vana vanotaura zvinorwadza vanhu. Pamusoro changamira ndinotaurawo. Mukuzwa kuti chinhu chikanga chaitika Virginia Chinzo hakuna ungovhotera kuti zvinhu zvidaro. Isusu wacho wari kutotishungurudza. Hazvisi kumweba. Wari kutotishungurudza hatirari une murume wakagara musha hauna nhamo vana zvakawanda. Mwana wacho iyeye azvarwa wakatanga andiudza kuti uri muroyi. Wakandiroya kuti ndite marusasi. Ndipo pari kuda kuzi kwazi ndakazi ndiri hure. Handina kutaura dai. Ndikatinga baba wako akauya wana akabvisira mari. Totinzvekisa nyaya yangu ndezvombi dzemufi dzakawirwa dziri kuchererwa mukati dzamabvuma emuri zveshuwa makacherera mukati. Saka isusu tati chiendai kumba, endai hembe mudzibve mugadheni dzidzoke pairi mumba chekutanga. Chechipiri iwe maini
endai kuhigh court muite follow up kuti nyaya iyi yapapi, so that kana bhodhi ida kuda sei ida kuiziwa kuti real cause of death izivikanwe zoitwa kuti nyaya iite sei ipere. Because right now vanhu vakawanda vanowigwa zvisirizvo nenyaya yekuti vanhu vafungira kana kuti vanhu havana chokwadi. Like iswe kuhonde vhari tine nyaya dzakawanda, vanhu vari kuoneka akasungirwa mumuti asi yasourawa kare kare, uyu azooneka akadai asi yasourawa kare kare. Honde vhari honde gadzirisai chinhu ichiite sei chipere, gadzirisai chinhu chipere. Yes, pamusoro mama ndingangoda kutaura nechidii zviri kutaura mainini wangu. Ndinoona sekuti wari kubatanidza nyaya yekuti isabude pachena kuzosvika dzide 14 years. Inyaya yekuti waiita follow up nenyaya iyo. Nyaya iyo takasvika tikaenda kuhigh court, nyaya ikanzi haina evidence hepi mochinzo. Saka zoke kuhigh court handione kunge kuchine nyaya iripo nekuti takapinda mukoti macho mapepa akanzi haana evidence. Saka ndiro zvimwe zvakatimisa nekuti baba vatezvara wangu vava vakati nyaya dzangu dzichiri mumapurisa ndo zvimwe zvaidhileya kuti tisvike pakuyanana pakuzouya kwamambo timbotaura futi kuti wada kuti vape nhumbi dzemwana wavo dzavasina kutora. Saka kuti tingadzoka kuhigh court nyaya ndati kuhigh court yakapera here. Kuhigh court yakapera mambo wangu. Yakapera sei? Yakajajwa ichinzi no evidence. Tipei tsamba yacho. Handina tsamba yacho zvako. Wasi wakapiwa? Handina kupiwa nekuti ndakapiwa lawyer judgment inobuda pasina tsamba hazviiti. High court haikuiti izvozvo. Ndinogona kuenda ndichitora zvamunoenda. Munotipa but isu chatinoda ndechekuti chandoziva pese pane mukana wekuti pane foul play is suspected. Handiti nyangwe munhu akawigwa anofukunyurwa. Ndozvandoziva. Because kuti muti high court yakangoti there's no evidence. They can't say there's no evidence when there's someone evidence are you saying uye asi kunyepa nekuti ari kubuda achiti ari kuda nhumbi dzake asi akanditi ndakamuuraya. Ndozvandinotaura. Iwewe musikana anzani nhumbi dzaye wakaurawa ndiani? Mufimbi kare because chiutesa kwende kuti kana munhu asina akafa zvakanaka there is no reason kuti amuke achiti hembe dzangu. Anomukire achiti hembe dzangu kana akafa zvakanaka. Hembe dzacho kana mautitaura it means kuti hembe idzika dzakuti hadzikani. Pane zvimwe zvaakutoitika nehembe idzodzo zvisina kudii. Ndosaka hembe dzemufika ivi nyangwa munhu adziwa zvakaita sei mukanetsera zvakaita sei dzinochengetwa mumba dzakasungwa. Makesi dzakawanda iwanhu akuita sei wari kunetsana pakuti haunokuzira rora unokuzodai mwana edu adakufa zvakanaka asi hembe dzacho hadzigari mugadheni, hadzisi mugadheni, dzinenge dziri mumba. And the reason why mumboti amugadheni macho kuti usunga uchiita pamwe pacho makuseni ndotombozitaisa kuti chipo here. Uruti what are you saying? Uruti ngatiite zvinhu kana chiri chiwanuka tikuti tinotedzera chiwanuka ngatiite chii. Inini handibhesi on evidence yekuti law azani koti yakati majority wakati kana kuti jaji akati no ko jaji wakati ine uyu ndopada kuti chaite ngatiyanise zvinhu izvozvo kuti tokwanisa kumhanya kuna jaji kuna majority kupi but tinenge tisina kusorovha chii. Because nyaya iyi it's not a technical issue.
It's a spiritual issue. And kana ile spiritual issue inosolvika nematare anaya haisolviki na medicine. Because there akadai kuna medicine ngana jaji anotofuna chama ndao ne mama. Because aruzodi isusu da ndo the jurisdiction nekuzwa chi. Iyana. Ngona mkwambo zakuzolo. Kuti mkwambo you need to clear your name. Anzo. Kana clear your name because bambo kufa kwakauya. Dzika baba akafa dziri mukati. Dzichachengetwa nani mukati? Izvo zvezvo munoona zvinongo kana baba arudi ndo dzichengeta dziri mukati. Kana akafa dzichange dziri kumairwa nani mukati? Akamwanzwa zviri nani kuti muzvitore padziri modzisamba moziva semhuri kuti mune hembe dzirumo dzinofana kuenda kumba kwacho. Then hour no hour much wa engage samanga family apa chinzo family apa mokwanisa kugara pasi solution inodini inobuda but tikada kushandisa means dzisiri idzi tinotambura uya inokota kutaura kuti hembe dzangu and iwo unozwa zvisho kuti asiwa hembe dzangu and so isusu ya saying no ngatitechiwana nyaya ite sei nyaya iperi tine imwe mai manje kuonde vari fudapo andizvo ndiye kwanezviyani kwachirana andizi wakatonomufuruyira futi munhu wakanomuwika kune wangu anetsa kuti mandiwigirei uku handina kudii handina kuzuraya bairi ndakaurawa ndiwigei kune wamwe kwakanaka wakaenda kumufukunyura ikoko wakamuiga kudii kune wangu. So kesi yenyu haina kusiyana nekesi iyoyi yekuti kana pakuda zveshuwa chokwadi kuti munhu ana kudii munhu ana kuzviuraya anofanira kufunyirwa kubva kune vapo vakazviuraya achiuyawo kune vamwe vasina chii vasina kuzviuraya mbatya dzake dzogoyiwa zviri pai. Yes. Ini sautaurawo ngenyaya yemene shuwa ndini Suzeni Chinzo mwana uyu wakatanga gore rabhera musi wa3 October ari kutaura mari wakati kwazi kutaura kwake kwari kuita nguva nenguva kana weisaruzviziva wakati kwazi ndipe hembe dzangu endai mufukunure hembe dzangu mundipe hembe dzangu mukanga mandipa hembe dzangu ndiri kwandandoenda hamuzondioni futi. Asi iwo hamene kuti chii chiri kuwabata kuti walaro mwana wangu uyu kawo iform 4 uri kutonyora zama so sonda pera ana kuya wakaisirwa 0 sonda rina wauya futi wakaisirwa 0 iform 4 uri kuenda kuchikoro so saka ini ndiri kukumbira kuti ngawagadzirisa wapisodini pane mwana uyu aende akasununguka ngoti wana wavo wakafunda zvakaso wakasununguka bezi ndatenda hangu. Kumbirawo taura ichiti nyaya iyi inenge yaanengo yakati ndikumbirawo since yakambopinda futi kumatare izvizvi yakudzoka futi hazvaigona here mambo kuti mukwanise kutiyananisa wekwasamanga newekwachinzo kana paine muripo uripo wandaigona kuripa totaurirana nyaya idzopera tofambirana mberi tiri manext door kwatinogara uko mangwana tikabva kunoku zvakadai ndinoona kumberi uko kune kunongedzana kusingaperi ndinokumbirawo mambo dai mazvigonawo matiyananisawo ndosaka ndati wana samanga endai mobvise hembe mugadi dziri kwedu pachinzo bvisa hembe muchii mugadi hembe dziuye pai mumba ndiko kuti wana Chinzowu nana Samanga mukwanise kutanga kudii kutaurira mutaurirana chii chokwadi neway forward yekuti zvinhu zvifambi zvakadii chinonetsa mambo ndechekudai kusvikirana kwacho kutanga kutaudzana kwacho
gokugoipamusha ndinoona isusu zvinopana ndese muri vana isusu muri pana hazvimbonetsi uyu munhu tinokwanisa kuenda panza mumira muri panza mugara panza panini then uyu anokwanisa kutaura nevamwe wako vari kumhepo vachitaura zvavataura vachibatsirwa navanhu vari panza anditi you are given direction yekuti chiitai zvakati itai zvakati iye achibva chidii wachitaudza then munobva kunoku moenda moita exactly zvamazi muite sei muite then kazatotaura nyaya yedii saka ini ndiri kuti for now ka munokwanisa kuti mukabuda panze apa handiti mugara panze apa tokuunzirai munhu anofanira kuita sei kubatsirai handiti isu tichipedzawo nechii nomuno tobatsirana futi toziva kuti pamunozodana panyaya ita sei ndo zviri important zvokuti muti takazodai takazoenda kukoti zvakazodza izvozvo hazvidii hakuna pazvinozvichidza because ini ndotaura kuti mushonga wengozi kurima hakuna umwe kuti mushonga wengozi uza uzinoita Simon uyu munhu arapo akamugona anofanira kutoripwa kuti anofanira kutodii kutoripwa kuti then on top of kuti mamuripa mombe iyo but mombe iyo ndio ichamunyorera orezwe uona zvinoita kuti mombe iyoyo yamuri kuripa ichamunyorera oregwa here anditi ngatipafuke ipapo kuti chinhu chatiri kuita ichi whether tiri kuchiziva kana tichiziva chiri kuenda kunobata futi future ichi imwana ngatiite zvinhu zvinopera mwana anyora oregwa yakadii aitawo sewamwe chii sewamwe vana zvatopera iyi chinhu chikana takati tiri kuziva zveshawa kuti mwana anofa zvakanaka pakadai handiti ngatingoite zvinhu zviri chii zviri proper toita way forward yakanaka totobva kuno takuziva kuti tikukwira mumba tasvika mumba tomunoita 1 2 3 4 5 nyaya yadii nyaya yapera pari kuripwa wotaura zvada kuripwa woripwa nyaya yodii yopera ndopane nyaya iyoa but tikaramba tiri rigid now inonetsa Pamusorema. Zvini yeugasamanga. Kugarisana nao nekwachinzoti taura vanhu vekwasamanga havana umboramba ende hatina umboramba pese parundi ngatisangane tirutouyo vanhu vekwasamanga nemari dzedu dzemabhazi tisangana mutumbi uri apa sisi wangu vari kudapa wakataura muripwa wavo asi wakatotaura wakatoti ini handidi kubviswa kanzatu kuti tamboona chakati zvinhu zvangu ngazvibviswe kawani asi vanhu vekwasamanga vanhu vekwachinzo wakauya ari kutaura wakauya nemari wada kupai mari musabate mari endai munonongedzera zvamuri kuda kana dziri hembe kana dziri chii hembe idzi dzakachererwa mataka muchapiwa dzimwe pamusoro itsva musatambire mariba nekuti pahembe padzakaiswa mugadheni wakabata nemushonga uri kutaura zvinaba zviri kubuda odhiyo iyi yekwawakaenda vakaendesa inini handinokwanisa kuenda asi ndinayo ndakasendera zviri kutaura zviri apa saka isusu vanhu vekwasamanga isusu mari takati hatitambiri zvakataurwa nemunhu ari kuda chii apa zvawatauya nazvo zvacho hatichiri mumusha medu kana tisaenda kwasabhuku kana tisaenda kwaishe ndiko kwatinoitira vanhu vekwasamanga hatisi kumborambaba asi kanzatu kavari kutaura kakaramba chizwa izvozvo chiendai panza ndokupai munhu iyeye wobva tofanira kuroerai zvakamira zvakati musati maenda toratira way forward doti mubve panapa makunditaura kuti mangwana tibve panapa toita 1 2 3 4 nyaya yobvaidii kana sina 12 tinosvika hatina kana problem tiri pano tobve panapa nyaya yapera